Makasimba here gogo? Ndauyawo ini muyera soko. Ndishumba. Aiwa, ndiri kunzwa Chikara chesango. Ndizvozvo. Mudla zvimbishi. Ndinotenda. Ah, mazviita gogo. Inini zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwaMupurwa kana kuti Sokostina gogo. E, muzuva ranhasi ndashanyawo mudare renyu asi ndinoziva kuti kumhuri yeZimbabwe vazhinji vari kuda kuziva kuti e, ndigogo vapi ava vavari kukurukura navo. Rega titange tichiti gogo, sanganai nemhuri yeZimbabwe muchivaudza kuti tikutaura nagogo vapi. Muri kutaura nagogo Shumba, Shumba yaChirumanzu. Ndizvozvo, tinotenda. Vazhinji vanoti fambai zvenyu Shumba. Ndizvozvo gogo. Alright, tanzwa kuti tikutaura nagogo Shumba. Regai ndisatore nguva yakawanda gogo, kuti pano tichisangana nevazukuru vari kuda kutanga kuziva kuti gogo vanoshanda sei. Regai ndichidzoka kwamuri gogo. Mubvunzo wangu wekutanga, tingada kuziva kuti gogo vakambobva nekupi kuti tizosvika nhasi gogo vachiita zvematare, vachiita zvokubatsira vazukuru. Gogo Shumba vakabva paChirumanzu. Ndizvozvo. Ndo pandakaberekwa. Teteguru vangu, hanzvadzi yasekuru vangu, ndo yakataurira mai vekundibereka kuti muroora wakatakura pamuviri, asi pamuviri pawakatakura mune mapatya. Zvamune mapatya mairi ndo mandiri, vainzi Rondi. Kuzonosunungukwa kwakaitwa namuchembere, akaburitsa mapatya zvechokwadi, ivo ndokundiisa bhatani muruoko, vakati uyu ndiye Rondi uyu. Yanga iri mhondoro, vainzi mai Mugori. Zvino nokuzokura vatete vachizorora vaparara, handina kuziva kuti vakasiya vaitei. Dzimu rakaturuka ravaira Shumba. Ndakazvitanga ndiri kuchikoro, asi semwana anenge achikurawo munyika ine vamwe, zvinhu zvachinja, ndaitonyara kuti chinyi, asi nekutiwo vabereki vaiziva, vairamba vachingondidzikamisa kusvika zvazogadziriswa mushure mekunge ndakarwara. Mukatarisa maziso angu aya, ndakaita bofu. Ndapedza pasi, ndaenda kwana John chii Cameron, vana TB Joshua asina kufa uya, ana Apostle Son kuZambia ndakasvika, Magaya ndakasvika, ndakatonamata kwamakandiwa, ndikanamata, asi dzimu harina kudini, harina kubva rangu. Raingovapo. Dzimu raingovapo. Ndaingosvika zvonzi all is well, asi ndadzoka kumba, ndichingobuda muchechi, ndiri imodzi mawandaisha risingaperi, asi nchinzi zviri right. Ndakarwa hondo yanga isingarwike kusvika vazondikurukurira vega ndiri pabasa. Ndairapa mhuka zvedu zvechirungu, zvikandikurira, ndikaita bofu, kwakudzokera kumatongo, ndokunobikwa doro. Dzimu rikati nguva yangu yadini? Yakwana. Yakwana. Ndokutanga kuita basa. Zvechokwadi handisi ndoga, rine varidzi varo. Ndizvozvo. Kune vanondiziva, vanoziva kuti hai, hazvisi zvangu, zvine varidzi. Ndiwo Shumba vari pano. Aiwa, tinotenda. Tiri kuvanzwa Shumba vacho vari kudzvowa zveshuwa kuratidza Ishumba kuti inini. vatoripo, vari pakati pedu. Vari Aiwa, padyo. titenderei kuti tiri kufara vanesu. Ichokwadi, vari padyo. Mune doro ravo rirumwiri zvino rinenge richinhuhwira imatsikawo mukati medare, mune zvekwavo. Ndizvozvo. Saka havazosiyi mhwere yavo. Vakaona izvi vanovhunduka kakuti zvazvi. Ndizvozvo. Vanogara pamwere yavo. Ndizvozvo. Ndiro. Ndinotenda. Regai tipinde mubasa ranhasi. Ndofunga mataura nhoroondo yekuti gogo Shumba wabva nekupi. Chandaitira kuti titaure nhoroondo iyi gogo, inhau yekuti mazuva ano kune vakungonyukawo, ongotengawo machira seyamakapfeka aya kumbaroka, pamwe akachipa munhu, ototi ndaakurapa. Saka ndazviitira kuti aiwa, mhuri yeZimbabwe nevese vanenge vari kunze kwenyika. Vaone kuti kune kwazvakabva. Ndozvandazviitira. Pakuya manje patida kutsanangura kuti gogo e, vazukuru venyu vane matambudziko akasiyana siyana nguva yatiri kurapai ndofunga imi munhoroondo yenyu mataura kuti ini ndaiva nedambudziko rekuti kusatoona kukwira nekudzika hapana pandisina kupinda kureva kuti kune vazukuru kutaura kuno vanogona kutokuti gogo inini ndane chi 5 years ndiri kukwira nekudzika nekuda kwematambudziko regai ndimboti gogo ndeapi matambudziko imi amunogona kuti aiwa zukuru hazviite kuti utsike mudare rangu ugodzokera wakadaro. Rega ndikuudze chokwadi ndichiti ini ndinoita chivanhu chisharo chepasi chigare kureva kuti handisi kuita ramadhuna rine varidzi varo sekurevera kwandamboita ndichiti aiwa teteguru wangu ndoyanga iri mhondoro yaive n'anga yaizikanwa pasi rose ndo vanondipa makwenzi. Ndizvozvo. Handina gomo rinoremera mberi kwangu nokuti basa rine chinyi rine varidzi. Ndizvozvo. Vanoongorora dare vovhura kuti chinyi panodiwe vogadzirisa. Kureva kuti vese vanenge vane mhepo, ngozi, zvikwambo, urwere hwakasiyana siyana, dzimba, mbereko, chaunongofungira hatisisu tinoritoridza basa aa varidzi varo ndovanotiratidza kuti gwara nderiri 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 nderiri. Handizi ini panyama yangu. Vanototuruka vaturuka voongorora dambudziko. Saka chivanhu changu chasiyana nezvimwe. Tinotoridza mhande. Zisekuru rangu inini ranga riri musena. Alright. Mai vangu mubranda, asi takazokurira tiri kwaChirumanzu. Saka mishonga iyi iri muropa, handiudzirwi kwete, handiudzwe neimwe n'anga kwete, ndoudzwa nevekwangu, asi ndichizobata nevamwezve nokuti vekwangu vakati hondo mukomberanwa. Ndiri shumba. Shumba dzinofamba dzakaungana dzakabatana, hadziwisirani pasi, dzinorwa hondo kusvika dzadini, hatisiyiri basa panzira kwete. Ndorandingakuvimbisa rechokwadi. Ndizvozvo. Tiri ipapo panhau yekurapa. Kune vamwe vanoita mubvunzo kazhinji kacho kufamba kwandinoita uku ini muzukuru wenyu Sokostina ndiri wemakuwakuwa ka, saka ndinoti ndikanzwa nyaya ndoti mira inini ndinogona kunosvikako. Ko zvino gogo vazukuru venyu vari matambudziko ekuti kuruoko rwanyanya, ndo imwe nyaya iri kunetsa kuti munhu anongotora chinhu chemumwe. Saka vamwe vanogona kuita mubvunzo yekuti gogo munogona here kuti atora chisi chake uyo zvimuwane munhu iye? Muzukuru, ini ndipano pandiri pane mhondoro zvandambokutaurira. Pane shavi rechirume rinonzi musharukwa, rinonzi nduna, rinobva kuChipinge. Ndizvozvo. Dzikai napo, dzikai napo gogo, dzikai napo. Ndiri kudzikisa nokuti ndikataura kuti musharukwa uchiwa kuguma anenge akuti pamwe ndadaidzwa. Ndizvozvo. Anopedza bhora. Kana ukaba ndogona kushandisira mushonga wekupombera panzvimbo yawabigwa iyoyo. Munhu anozvimba dumbu kudai 3 days anenge anaka, anodzosa ega achikuripa. Ndizvozvo. Tine mishonga yakasiyana siyana yokuti nyangwe vanoti handidi kubirwa, ndikakuti inda unoita soso, munhu unofuma aripo achitenderera pamba pako ugomubvunza kuti ko muri kudei, kwakanaka here? Ndamboreva kuti basa harisi rani, harisi renyu, rine varidzi. Kirimbani inenge yabata kwazvo. Aiwa, tiri kunzwa. Ndofunga vanoziva Chipinge vanoziva zvazvinoreva. Ndizvozvo. Kwozoitawo vamwe gogo dzine nhau dzekubirana idzi. Munhu atora mudzimai wake aisa mumba, atora murume wake. Regai titange nana Marwei. Ndofunga apo mapanzwa gogo, ana Marwei vanoti murume umwe anogona kuchema kuti aini murume ane 5 days ari kwaMarwei, ini ndoita seiko mbuya, imba yakutoparara kai? Rega ndiseke mwana waChirumanzo. Ndati zvedzimba ndo matare atinoti madiki, ndo mishonga yatoti kana tagadzira, aiwaka nyangwe akaona anozviti manjuzu. Anomuudza kuti my wife is so special kana votaura chero kuti Ndapafarira. Kwazvo tinogadzira. Ndizvo. Kwazvo. Zvekuti murume eh. Kunyanya vedzungu vaya. Eh. Handina mishonga yandisingazivi. Eh. Togadzira wekuti haanobudi kunze kana tati imba ngaimire tee taivaka. Ndizvozvo. Imba inovakwa. Ndizvozvo. Eh. Ndiri haa nyangwe vasipo. Eh. Nokuti yamusoro. Ndizvozvo. Ndoiziva. Munoiziva. Kwazvo. Ndinotenda Shumba. Eh, regai tiende pane pamwe pacho manje. Apapa. Eh, mumwe anogona kuti gogo, inini ndashanda ndashanda nguva yakareba. Asi pfuma yangu inini handione kufamba kwainoita. Kana kuti ndikada kuti ndiitowo cheziya changu hachina bundutso achinondipa. Pakambani ndodawo kubudirira. Shumba munozvigona here izvo Shumba? Vanondiziva vanoti fambai zvenyu masango anorire mhondoro makamirireiko famba famba Shumba. Ndinofamba. Munofamba? Kwazvo. Ndizvozvo. Ndiri shumbakadzi hongu. Ndambotaura kuti hakuna shumba inodhererwa. Yeah. Tichikura vakuru vedu vakatiudza kuti shumba imwe chete. Ndizvozvo. Dzinoisa musoro pamwe. Ndizvozvo. Saka kana wagona kuturundura shumba. Wakasimba. Wakasimba. Isu ana muyera soko tinobva tapota zvedu. Hai vana mwene wazvotorashira uko. Chenyu kusvetuka. Chedu kusvetuka. Kwazvo. Ndinotenda gogo. Pane vamwe matambudziko akaita sematenda akaita sekensa. Gomarara zvakadaro zvakadaro ndo mamwe matambudziko ari kusangana nevazukuru venyu kuti munhu anenge aneta nekuti umwe anogona kuita kana ari mudzimai jeko kana kuti ari murume iwo maprostate cancer aya hatizive kuti ipapo pakamira sei gogo. Ndiri mukaranga. Ndakakura namakaranga. Ndizvozvo. Ndamboti kunyange vedzimba ndodzokera kumashure. Kenza igomarara. Ndizvozvo. Tinorapa. Munorapa. Tinorapa. Kana kuzinata vanozviziva kuti kuna fambai Shumba. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kazhinji notokupa mazuva. Mazuva kuti mazuva akati kana akwana mushonga wangu unofanira kunge washandura zvino. Vandakarapa dai vanga vari padyo vaikuudza kuti ini ndakapuwa mazuva 3 umwe 5 umwe akati. Asi ukaona ndakupa mazuva adarika, aiwa ipapo ndokuzwa tsvaga umwe chiremba. Ndati kubasa. Kubasa? Kwazvo. Kuno kubasa. Ndo kubasa. Vakanditi siya zvose ita iri. Ndizvozvo. Ndaitoendawo kubasa, ndaishandira paWoodrock South Africa. Yes. Asi ndakakoneswa basa nekuda kwechivanhu. Ndandiri manager paAfrican Experience yemhuka. Ndichirapa mhuka. Aiwa vakataiwa iwewe uri wedu. Chikanzi ita redu repasi tigare. Ndizvo. Ndosaka ndareva ndikati changu chivanhu chisharu. Handisi njuzu dzenyu dziya dzemekapu dzenzara. Kwete, ndine harawa nechembere dzenhope dzepasi chigare dzinogara dziva retsanga. Yes. Hey. Tinoita zvinhu zvinobuda kwete zvisingabudi. Ndizvo. Hatisipo pakutsvaga varume. Hai. Kwete. Hey, takatumwa basa. Ndizvozvo. Nevekwedu. Aiwa, ndinovimba mhuri yeZimbabwe uri kunzwa kuti ana gogo handisi kutsvaga varume. Hai, kwete. Tiri kuita zvebasa. Tiri kutsvaga. Pane nyaya yamabata gogo, nyaya yemanjuzu. Kwazvo. Nguva yatakurarama unonzwa nyangwe kumabhenji uko munhu achinzi ndakubudirwa, hanzi shavi rasvika. Vanoreverana nhema. Ndizvozvo. Akakuudzai kuti kana wazora mafuta ekutsvukisa wamanjuzu wakareva nhema. Kune njuzu dzechirungu dzevaya vakanofira mumagungwa vachienda America, handizvo? Moti kwai tine manjuzu mamhepo anoda kurashiwa. Hey! Njuzu dziripi? Dziriko dzepasi chigaro. Dzekuti kana zvatibata tichigadzira manjuzu, isu hatiti dhinha renyu rekunodaro. Tinonaridza ngoma tiri parukova. Takayanika machira. Handizvo here? Ndizvozvo. Mbou nemhureyo zvopinda pasi zvotorwa machira oenda murukova. Njuzu yobuda. Toita repasi chigare. Kwete rekuti munongonosvibisa marukova, muchisvibisa nyika kuti mvura isanaya muchitarisiriro. Kwete ka. Kwete. Nhasi moti nyika yaipa, murimi muri kuipisa. Ndizvozvo. Shumba dzaramba. Dzaramba shumba. Dzaramba. Nekuti nyaya iyoyo yanetsa nekuti unotoona mumwe munhu dzimwe dzenguva gogoka. Bute iri chairo munhu nyangwe nemukombi. Ndizvo here? Ah, kwete. Handizvo. Rega ndikuudze ndichiti bute iri rine varidzi, ini ndaisaputa. Asi vekwangu kana vati chitora, kana papi ndoputa chero muhotera. Zvinenge zvandidini? Zvakubatai. Zvandibata, haundimisi. Ndoputa. Asi variko vari kungoputa nokunakirwa nekuda kutsvaga mari. Handizvo. Kuti ndinzi ndiri pano. Chisumudza dare haurigoni. Chirapa murwere haumudini? Haumukwanisi. Kuzviremedza nemhepo ndodzatozoti mbereka. Mhepo dzodzingwa. Munhu wosara ari munhu kwaye. Vadzimu vogara nekuti hakuna njuzu inotungamira mberi. Dzimu ndo rinonotsvaga vashavi. Ndo rinoenda mberi. Zvino varongozvi ndine manjuzu. Ko dzimu rako riri kupi? Hapana. Ndo anonzi madhuna. Mahumbwe. Tinoda zambuko, handizvo here? Ndizvozvo gogo. Kwazvo. Pane imwe nhau gogo tatisenge tatouya kudai, regai titokubatisisai. Haimimi ndimunonzwisa dzepasi chigare nechivanhu chedu. Mazuva ano vanhu chivanhu havachachinzwisisi. Mangerengere akauya aya atikanganisa. Vamwe vanoita mubvunzo yekuti nhai tibatsireiwo imi muhatinini vanogara pandiri, aiwa ndeve makare kare. Kwazvo. Pane nhau yekuti kune vamwe vari kutanga vari kumachechi uko, wozo anenge achiita zvechechi unozongomuka akuti ndakuita zvechivanhu. Zviriko here zvakadaro izvozvo? Nekuti mumwe mazuva akapera aiva achibatsira kumakereke, takazonzwa aiwa akuti ndakubatsira mukuchivanhu. Vanhu vakawanda vakakadzika kuti vechivanhu vacho vanozvinzwisisa ngavatitsanangurire. Rega ndikurevere ndichiti unombozama kuhwandisa chivanhu, hauna kwaunosvika. Ndizvo. Ndamboreva ndichiti ini ndakatomboenda Zambia, ndikaenda kwaJohn Chiuya, ndikaenda kuna TB Joshua asina kufa, ndikaenda kwaMagaya. Vanondiziva vamwe, ndainamata kwaMagaya ini. Dzimu haribviswe nemuprofita, dzimu rinenge riri muropa. Unenge uchitandara, vanokudzosa kubasa ravo. Saka zviriko, munhu anenge aedza kutiza kuti aiwa ndoremegwa, rega ndinde kwakareruka, asi aurwisani nemhepo inokudzosera panzvimbo. Ndizvozvo. Kwazvo. Kureva kuti hatingati uya mboti ndakatanga ndiri muchechi ndichibatsira ndiri mufundisi ndaane mudzimu, unenge hatingamuti wagara uripo. Unenge wagara uripo. Aiwa, tinotenda. Nditi ndakusvika hangu kunopendera. Pane mumwe futi mubvunzo takanangana nekurapa. Vazhinji vari kunetsekana nembereko, madzimai, mbereko. Umwe anototi anzwa nekunzi mwa zvakati mwa zvakati, saka mumwe anogona kuti gogo imi muri mudzimai woseni, ndoita seiko? Munoigonawo here iyi imba Ndosaka yakutofa muzukuru ndisina wangu mwana? Wandichiti panoitwa rinonzi dai, poongororwa kuti chaita kuti mbereko isatumbuka chinyi. Handizvo? Ndizvo. Taongororwa ichocho, ndocho torwisana nani? Nacho. Nacho. Munhu wobata mbereko yani? Yake. Yake. Nekuti vazhinji zvibereko zvinenge zvaora nezvirwere, vonyepa kuti takaroyiwa, takasungwa. Handiti uri kuona? Saka dare rinovheneka, roona iwe wakagara sekugara kwawakaita uku, kuti aiwa mwanangu watambura nembereko, dambudziko riri apa, togadzira, wobata mucheche wani? Wako. Wake. Aiwa, tinotenda. Gogo, handizive kuti imimi mune mashoko here amoda kusiya kumhuri yeZimbabwe pari zvino maakutaura nevazukuru venyu vari kukuonai. Mashoko enyu amoda kusiya kumhuri yeZimbabwe? Handina mazhinji, asi randinoreva nderekuti chivanhu chiriko. Mhepo ndo dzinogona kuita kuti ubondere wonosvika pasiripo, nokuti vanenge vasingadi kuti aiwa usunungurwe. Saka ukasuma, ukaudza vekwako, vanokusvitsa chaipo, wosunungurwa. Ina handishori dzimwe n'anga, kwete. Ndizvozvo, ndizvo. Zvipo zvinodini? Zvinosiyana. Zvinosiyana. Uye vekwangu vakandiudza kuti hondo mukomberanwa, basa rinobatiranwa. Handizvo? Ndizvozvo. Saka randinoudza mhuri yeZimbabwe ndekuti aiwa, nhasi uno madzunzo ari kunowanda nechikonzero chekuti hatisi kuziva vasharukwa vedu. Tiri kuvarayirwa tichikanganwa, uye tiri kuda kudya zvamahara takangogara, tisingagoni kurangarira kuti aiwa, vekuru vaishanda kuti zvinhu zvidini, zvitumbuke, zvinake, goho riveko. Asi nhasi chivanhu chedu vazhinji varasha. Makare kare ndichikura ini ndakakurira musha maitwa chivanhu. Paibikwa doro, magombwe ese, masvikiro ese achiungana. Handizvo. Tichiridza mbira nengoma. Tichiita mupwerera nezvibage. Mvura ichituruka tiri ipapo. Asi nhasi uno ukati nhai sahwira soko vuya kuno. Kwaiwa vanoda kunditorera simba rangu rekupira unoita wogara unoziva. Yes, ndizvozvo. Hakuna zvakadaro. Iwe une chipo chako ane chipo zvinobatana kudai nyika yonaka. Kana vana mbuya nehanda vana sekuru kaguvi dai vasina kubatana Zimbabwe ingadai isina kusununguka iyo. Aiwa daisy. Saka ratiri kuita iri ngarivere nechokwadi vanhu vakabatana vachibatana kuti aiwa shumba maonapo soko voti ndaonapo moyo woti aiwa ndezvizvi todini zvinhu zvodini Zvofamba. Zvino kana makudza hondo muri kuendepi? Hakuna kwamu. Kudonha. Kudonha. Tinotenda. Rudo ndo chikuru. Pasina rudo hapana rwendo. Ndizvozvo. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe iri kunzwa mashoko makukutu. Ndafarira chinhu wani chandanzwa muchitaura mukati aiwa ini handishore vanoitawo basa serandinoita ngatiye tibatsirana. Haikona kufamba uchiti aiwa uya uya haite asi inhau yekuti mhwere dzenyu dzamakatumirwa kunzi mubatsire dzibatsirikane zvakanaka. Gogo ndida kuti panguva ino muudze vazukuru kuti imimi munowanikwa kupi vakada kukubatai uye zvakare kana panewo nhamba dzefoni dzekuti vanoda kukubatai munogona kuvataurira panguva ino. Ini ndinowanikwa kwaZiko kuChitungwiza. Nhamba dzangu dzefoni 0780 413 851. Vanoda dzenet 1 0719 452 696. Mukabata shumba aiwa kana zveshumba wagarika imbwa dzine dzichingohukura shumba dzichidzvova dzichidzvova kwazvo. Vazukuruwo zvakare vanoita vanoda kuziva pane vamwe vazukuru vari kunze kwenyika gogo vanoda kuziva kuti ko imimi munogona here kubatsirawo vazukuru vari kunze kwenyika uyezve munogona kuvabatsirawo sei kuti vagone kusangana nemi? Rega ndireve ndichiti vanobatsirika asi pane zvimwe zvandisingazokwanisi kuita vari kure. Ndizvozvo. Asi zvimwe tinogona kuzviita munhu ari kupi? Ari kure. Ari kure. Kureva kuti kune mamwe matambudziko okuti munhu anogona kuti nhasi ndiudzewo gogo dare rangu rinopandwa. Handiti gogo ndasangana nemhepo dzakati toshandisa zita remunhu nemutupo wechinyi totomugezera mishonga zvinhu zvotodini? Zvotofamba. Tine zvimwe zvatinoita asi kune zvimwe zvakadzika zvinenge zvakuda munhu sedunga munhu panzvimbo. Ndizvozvo. Asi kune zvimwe zvatinobata. Ndosaka pane mashavi, pane manjuzu vanosumuka kunoita basa. Ndizvozvo. Wopedza. Aiwa, tinotenda. Tinokutendai Shumba. Aiwa, Nimuyera ndinotenda. soko Mwene wazvo. Ndizvozvo. Regai tikutenda, regai taiwa mazvita isu tagumira pano. Ndotenda. Nosara zvakanaka Shumba. Hai, ndine bira manheru. Ndine kune bira manheru ka? Kwazvo. Ndizvozvo, tinotenda. Tiri kutorisumudza richienda mberi. Richienda mberi basa. Nekuti vakati fambai zvenyu Shumba. Pane kamwe karwiyo kamambotsenhura ndoda kuti tingopendera nekarwiyo ikako kanzi famba Shumba, famba Shumba so. Famba, famba Shumba, fambai zvenyu masango anorire mhondoro makambirireiko. Takanzwa. Tinotenda Shumba nemukana uno wamatitendera kuti tigone uyo kuya pano tichikurukura nemi muchisanganawo nevazukuru venyu. Izvi tazviitira kuti aiwa vazukuru vakuzivei. Aiwa, zvaita. Ndatenda hangu.